Mhizha vauya sekureva kwatakaita, kurangana kwatakaita nguva yapfuura. Mhizha vauya nerekuti ndauya kuti tichibvunzana kuti tingaite urongwa hwakamira sei pakubhadharana kana dzingaa mombe. Ndofunga kuti vakajekesa variwo ka indangoita sendavaro, asi ndofunga mhizha jekesai murimi kuti imimi chamoda kuti muite paurongwa. Ndofunga vanhu vari panapa, teererai, teererai, ndikaiti tese tinodzokera mashure edu because vanhu vangafunga pamwe pane gunun'unu riri kuitika panapa. Ava vanhu vari panapa ndisekuru nemuzukuru, sekuru, mai nemukwasha. Saka zvakasiyana ndezvekuti hanzvadzi ivava, mai vevava ndo hanzvadzi ivava. Saka ava vakazoita mwana nemuzukuru. Ehe, nekuti taona mungazoti ah, chii chiri kutaurika, taona zvinenge idare rineri. Toziva kuti vanhu vanenge vakuita mubvunzo kuti ko ichi chinongotaurwa chinoita kunge chiri kuvigiridzwa. Sekuru vakachiva muzukuru ndobva vaitisa mwana muzukuru. Saka ava vakati ah, imi maramba kuchirwa samai, saka mada kuita mukwasha, saka chitibhadharai zvekwedu. Ava vakarera muzukuru kusvika akura, saka muridzi aona kuti mombe yakuda kuita mukaka, atina mombe yakaenda nayo yanga ichengetwa nevamwe. Saka ndo nyaya iri panapa. Nyaya iripo ndeyekuti a tezvara vakuti aiwaka ko chindipeiwo katwe kwangu kuna sekuru mukwasha. Handi muri kuzvinzwisa? Ndo nyaya iri panapa. Saka takubvunza iri kuti ivo mhizha imi maakuchibhadhara sei? Motaura tiite, toda kuti tipedze tipinde mune zvimwe. Maakuchibhadhara sei? Ndine chikumbiro chekuti vanditaurire kuti vanoda kuti ndiite sei, nekuti panyaya yemombe ndandine shamwari dzangu dziri kumusha vanoita zvekupotapota vachinotenga mombe vachiuya nadzo. Saka ndanditaurisai nevanhu vari padare. Havana voice inoenda kure. Handina voice inoenda kure. Handina mari, mombe dzangu dzese dzakafa. Ndaifungidzira kuti mombe dzenyu dzese dzakafa. Saka maakudii? Saka ndachifungidzira kuti vakomana vari kumusha kwedu vanogona kunditsvagira mombe. Ndomupota muchipa ivo mari vachikutsvagirai mombe? Aiwa, vakomana ava ndinongwapa mari vondiunzira mombe. Ndopatiri kutaura ka. Saka nhasi imi munere kuti kudii kuna tezvara muzukuru wenyu? Ndinoda kuti vanondibvumira here kuti ndiwedziri mombe dzinotsika. Murehwa iri kudzoka kwamuri, zviri kunzi ndofunga mukapindurana isu tee tichinzwa topindura patee tichiti apa kako jekesai apa, pindurai mukwasha wenyu sekuru venyu apa. Ndizvozvo maita matare. Asati mombe dzakafa kahana munhu. Ah, pane zvaari kutaura, pane zvavatobvunza. Hanzi ndounza here mombe kana ndounza keshi? Kana iri keshi inombori mari iyi? Mari yakataurwa. Mari yakanzi mari ipa? 500. 500. Saka ini ndiri kukumbira kuti pamari iyo yakanditi wandirei pamombe imwe chete. Saka ndanga ndine mukana wakomana vanotsvagira mombe. Hanzi pari pamari murehwa 500. Haa, makanditema nedemo. Ini ndaakuchikutsvagirai mombe, ndoya dziri mombe, zvemari tomboisa pasaidi. Aiwa, pamusoro maita enyu madzishe. Zvakanaka murehwa. Ndinotenda nedare riri kutinzwawo. Hongu. Ava sasekuru wedu. Hongu. Vakazochiva muzukuru vakamuita mukadzi vakamuzvarisa. Hongu. Tichika isusu mari 500 yatakataura iyi kubva pakurera mwana wavo kusvika aroorwa ari kumurume muzukuru wava mazuva. Saka isusu hati kana vasina mombe vanongotiunzira mari, izvo zvekuti vanozoti ndozonopa mari ndikazi ndada a isu Ndizvavo izvozvo. Ndizvavo izvo. Isusu panapa mumwe musi vanogona kuuya nekamhuru kana turi tumhuru twiri. Ndomombe imwe chete. Kana rwaivhi woti imombe. Ayi tumhuru twiri onzi aka kamhuru aka kamhuru aka. Isi tinoti kana turi tumhuru turi twiri imombe imwe chete. Kuti sekuru ava vaka kuti tidzokorore zvedu ka. Tingatonetsa ivo ngavachinatsa nokuti chitema chavakaita chinomudenga vanonochibvunzwa dare ramuri kutonga kwavari iri kana mwari haachavatongi chitema chakaitwa nababa makambozviona kana makaberekwa imi zvakadaro kuti mwana wehanzvadzi unomuita mukadzi kana wanga uri mushonga ka wemari wavanga vachitsvagisa mari ka handiti ka mm. ngavachitipa mari yacho 500 pamombe eh, aiwa ndokunga mhizha muri kunzwa zvitaurwa nemuzukuru tezvara vari kuti ivo aiwa munogona kuuya nerwaivhi imimi moti ndauya nemombe kana mombe yakadai kana yakaenzana nembudzi moti ndauya nemombe handei kana iri mombe ngaive mombe inoenderana nemari yavari kutaura nekuti already imimi mwana wamakatoita mudzimai uyu mwana wavo e, atoo nemusha wake mwemusi makatopuhwa tukwe kwenyu mbichana hazvina anoziva muchivande e, mukangoita nzvinyira saka itiri kuti imimi zvatawana tezvara mazinza hanzi mombe ngaive mombe kwete rwaivi hanzi ukauya nerwaivi uchabvisa nzaivi dzaateni dzikwane mombe ungazvitaura hameno kuti muri kuti kudii Handi muri kunzwa havana kuramba kuti musauya nemombe asi vati musauya nerwaivhi moti ndauya nemombe. Aiwa rwaivhi unogoonekwa saka ndaichikumbira kuti pamari yemombe yedare yakataurwa yeye kuti inoda kuti ibviswe iri mari futi saka ndaida kuti ndizive zvese kuti ndinokwanisa here kuti ndibvise ndinobvisa sei. Aiwa imimi kana muri kubhadhara ava hamuchakwanisa kunobhadharana kumbaka munobhadhara panapa mongopa musi ah, murehwa vodedzwa murehwa huyai munhu auya nechakati zvonyorwa apa nekuti hazvingosara zviri open kaizvi kana mombe dzayo dziripo eh ava vachatinha mombe dzamunovapira pano kana iye vakafunga kuurayira pano kana funga kuti votinha votsvaga vanhu vanotinha kuenda kumusha kwavo ndezvavo izvozvo andimunzwa totaura eh, saka mizha zvinonaka zvinodhura iye zvino makuita fanira maomeserwa nezuro zvainaka saka chigadzisai zvinhu zvenyu semaitira amakazviita Tezvawenyu akanaka serekuru. Dai ndiri anhaidaro. Dai ndikuda mari ngaive iri mari. Mombe iyo iri chi iri mombe. Aiwa pakanaka. Eh. Yedare ngaive iri mari yedare. Mombe yedare iyoyo. Vanhu vamutekedza makambobisa imwe mombe. Kuno musabisa imwe mombe futi. Mukauya iri mombe mouya iri mombe yakati kurei. Kana isiri isiri mombe yakati kurei mouya nemari oda 500 pana paida. Ndozviita zvinonaka misha izvozvo. Eh. Saka zviri kuuya ri zvinhu izvi misha. Handizivi kuti pamari dare handizivi kuti ndikakwanise kubvisa here kana imwe pashoma kuti ndikamure. Mm, unobvisa naye. Shoma shoma naye. Eh, ndozvavari kutaura. Naika. Eh, imimi kuti mutange kugarisana naAmanhanda muri kutanga kugarisana naAmanhanda kubva musi wani takukumandetai nekuti isusu tiri kutarisa kuti hazvizongoti muchapa amanhando mwe musi munovapa manhando vafa totaura kuti munotanga kuvapa rini kana matadza kutaura isu tochikupai kuti muchatanga kudai ndaikumbira hangu six months kuti hazvingaite here kuti nditsvage mombe idzodzo six months eh, nekuti vakomana vandiri kutonegotiata navo kuti ndiwane kuti tinenge tichiwirirana kuti havakwanisi kundipa dzese ko mukambo aiwa eh. handiti mati mu six months ko Musix months macho muchitseketudza muchitseketudza kusvika musix months pambouya chimwe. VaManhando tiziva kuti vakatinha chekwavo chimwe pano vakaenda zvakadii? Ndozvandikutaura zvandikureva kuti munguva yakaita se 6 months ndofanira kunge ndaita something. Something ngati something manje hamuna kutaura. Mune maita something chekupedza? Aiwa, chekuti ndabvisa ndakwanisa semunhu asikachashandi. Eh. Ndinge ndichitsvagawo kuti kana ndikawana iri mombe kana iri mombe mumwe chete ndouya. Nezhauya ari kuti mushure mehafu yegore ndinozouya nesomething. Ah. Sinyoro. Tangoti titaure zvekutaura. Haisiyo nyaya. Kana magistrate achitonga kudare vanhu mabatwa nemhosva baba anokuudza kuti four years mujeri motoenda kujeri four years zvino isu pano kana takuudza kuti mushure mesix months tiri kuda chi zvinhu zvavanhu baba zvakakwana zvine zvatokwana zvese uita zvakanaka baba nokuti makapisa sora mega zvinochidzimurai futi mei mega kudzimura kwacho itai zvekuti mwedzi miiri baba tinzwe mhinduro pamwedzi miiri ah. ngativape mhinduro pamwedzi miiri makuiona manje ka tinoda mhinduro mushure memwedzi miviri ehe tasai date tasai date vamupezeni Acha mwedzi miiri. Izvo ndozva takamira nazvo. Zvemutemo izvo zvekuti. 6 February. Mazvinzwa ka? Eh, 6 February. Saka kumombe dare eh, aiwa muchataura namabharani ezvezve eh, regai timboita tipedze nyaya yatataura kuti mashure me two months toda kuti muuye muine chinhu chekwamanhando chimwe chete kana zviviri zvoratidza kuti muri kutenda kuti imi mazvichokwadi mumwe musi ivo vazukuru venyu ava vachakudai futi ehe imi makangokanganisa vanhu makachiva muzukuru asi vana venyu ava vamakadyira mazai saka hapana patinozoda kuti isusu muparadzane imimi neukama huripo ivo vachakudaiwo kana kuti muchavada pachekukama hatitambei tisiya peukama handiti ka ivo vatezvara venyu ava vanove muzukuru ava vanotozviziva kuti muri sekuru ende hazvichinji asi mhosvo dzamakangoita idzodzi gadzisanai paukama kuita kuti mangwana mugoramba muchifambidzana zvakanaka handizvoka imiwo mhizha musafire kuti vazukuru vane genesisi nemi handiti ka imimi pachenyu hana yenyu iyi ngaingoziva kuti a chokwadi ndakatadzira vazukuru patoo nemwana hazvichachinji mwana matoo nemukwasha pamwana iyeyi saka munoona kuti zvimwe zvacho hazvizonyatsopa chimiro chakanaka ngatitare sekutaura kwataita mati musi wani muchengete zuva iri mureva muchengete zuva iri zvamuda kutaura pazuva ravo iri eh, zvadziri mombe nhatu uchitipawo mbiri dzemari imwe chete ndiyo woita mari yavati ndinombonounganidza unganidza vachiunganidza unganidza vochirega kumboita process aiwa kutinonokera nekuti nguva yacho yakatoreba yakareba takavatarisa tichifunga kuti vachauya kusvika tazouya navo kumadzishe kuti vatiinzanise mbiri ndodzoita mari imwe chete yoita mudzvanyi Munoti kudii mizha zviri kutaura natezvara izvi? Hanzi zvakanaka wani. Eh. Hanzi ndinozvigamuchira. Ndofunga sekuru venyu ava mukwasha wenyu ava. Handina pava ndakamboona vachikakavara kubva takatanga pana vachitaura nyaya iyi. Ndakaona vakangoisa musoro wavo pasi. Saka munhu asina nharo haungazobatira demo munhu sinyoro asina nharo asi vanhu nhasi vangadai vauya vakabatawo kapicha senyaya yakanga yatongwa mudare mizhava imbavha yakatogara yaba kudhara saka vamwe vambopinda zvakaoma ivo vasati vakaita umbavha vanopinda zvekuti ndirerutsirwe saka varerutsirwa nyaya yapera asi imwe chandinotenda hangu havana pavadefault takangowirirana vakauya. Zvatakuita itsato mashure mushure memwedzi miiri mune mane something. Ehe. Ah, chimbanyi mbanyi hachizonyatsoita. Eh, toda kuti ukama hwenyu weyo sekuru vakatadza ndo vakatadza kwete imimi hamuna chamakatadza. Sekuru ndo vakatadza. Saka sekuru ngava chimaintaina iwo imimi unhu hwenyu sekuru. Eh, musaende kunopamhidza futi kunoona mumwe muzukuru ikoko mopinda iye nezvi hazvizoiti zvakanaka munorohwa nevazukuru endai munoita sekuru vanochengeta mhuri ava havana pamuchamborasana navo nekuda kweropa riripo saka ndofunga ndo patasiyira panapa toda kuti musaine apa mese Eh, ava vakatadzirana ava asi mwana akazvarwa haana haana vakatadzirana naye ivo ndo vakutomutadzira futi uko havasi kumutoresa birth pakabuda nhau yebirth panapa azosvika papi mwana anofanira kunge atoreswa birth eh, takaenda kunotoreswa mabirth kanzi izvo ngaaenda anopiwa tsamba yekuchikoro saka ndakatozovabvunza vakomana kuti tsamba yakazowanika here vasati vandipa mhinduro kuti tinotoresa mwana beti aiwa zvebheti izvozvo ichokwadi ngatozwe bheti certificate eh, zvekutadzirana kwenyu hazvinei nemwana haangatambudzike nekuda kutadzirana kwakaitika atovepozve atovepo hongu nyange dai mamuri imi muri musinariyo yakadaro ah, hapana zvamaikwanisa kuita hongu handiti muzukuru wavo aripo mudzimai eh, saka tione vauya kumba kwacho vonotaurirana mhm. votouyaka vouya mhuri yavo votaurirana nemhuri yavo mm. isu hatipinde ipapo ah, baba wacho aripo ndochokwadi ko mungapinde papi eh, imuri sekuru muchengeti chete eh, aiwa toda kuti muzosaina apa kuita kuti isusu tinozoona simba nekusaina kwamune maita hatigone kuita simba repamuromo chete tichaita simba nezvinenge zvabuda apa ndozvatee takabata kuti o oh, hameno tisi takadai here ehe chiuyai musaine zvenyu ah. simukai mhizha wewe Mwana kana manzi uya kuda makurumidzawo kuuya mauya mambo ndiregererewo ndakanganisa Unosiya foni zvakare musoro ya ndaida kubvunza hangu ipapo kuti vedare handikwanisa